zvinhu zviri kufaya mumarriage. Ndinotenda Asi pane zvipipipi zvandiri kuona izvi. Ndinotenda prophet. Zvipipipi chi? Zvimateksi. Zvimushikashika. Zvimushikashika. Makaneta. Aiwa ndakuneta kuti ndarohwa neana pamandi. Ndakusemudzai. Ora, ndongokubatsirai zvangu. Amen. Are you sure you want me to ndikubatsire? Amen. Okay. Makazvitakurai? Amen. All right. Ha, vanhu vekuchivu nhasi. Mabva kupi? Kuchivu. Kumwana ngara pano. Muchiripo. Oswedera tinzwa futi. Mabva wokupi mimi? Kuchivu. Kuchivu. Wangu. Murume unyanonza? Ngoni dzashe. Ngoni dzashe. Zvinhu zviri kufaya mumarriage. Ndinotenda. Asi pane zvipipipi zvandiri kuona izvi. Ndinotenda prophet. Zvipipipi chi? Zvimateksi. Zvimushikashika. Zvimushikashika. Asi mune zvimapipipi? Zvingani? 2. Uyu mwana achengetwe nezita raJesu. Amen. Imbogarai apa ndotaura nemai manje. Now, inzwa mwanangu. Amen. Warara mubhazi uchifamba? Wakauya rini? Ndabva kumba kuma 8. 8 makuseni? Neziromani runichitira distance patinokwirira mahighway. Mandazokwira bhazi ra12. Varasumuka varasvika muHarare. Patazobuda mubhazi na5 rari pamarket square. Saka kuroti marara muchifamba? Amen. Muchibva panapa mukuronga kusweta sei? Mukuda kuenda sei? Kupi? Ndotongokwira kudzokera kuchivu kumba. Kudzokera kuchivu kumba. Varovere maoko. Mama. Amen. Zvinoko imimi sei muri kuda kudzokera muchivu? Amuna hama here mubudiriro tu? Ndine hanzvadzi yangu firstborn Baba Nyasha. Ndizvozvo chaizvo. Mumwoyo menyu muri kuzviudza kuti handimbofa ndakaenda kwaBaba Nyasha. Nekuti mumuri menyu mune madifferences arimo. Amen. Ndaoneswa mai venyu vakashayika. Amen. Muri muna August. Exactly. Was it 17? Yes. Amai venyu vashayika kudaro. Vakanga vari munhane tunhu twavo. Amen. Because ndiri kuoneswa paine mashops andiri kuona. Amen. But ndezvekusona-sona. Amen. Munosonei? Ma-uniform. Yakaita kunge ka-factory like so. Amen. Imi maishanda mushopu imomo namai venyu. Amen. But hanzvadzi yenyu yange isingauye kushopu. Amen. Pashayika amai yakupindirira. Amen. Yakuchinjisa zvinhu. Amen. Saka imuri kufila kuti handinganorara kumba kwomunhu akadaro. Amen. Naundoda kuti Mwari achikudayirai nyaya dzenyu panapa nhasi. Amen. Zvinhu zvenyu zvifambe. Amen. Ndizvo zvataura Jehovha. Ndipei ruoko. Uyu mwana uyu ngaachengetedzwe nezita raJesu. Amen. Unonzi ani zita rako rekuzvarwa? Definite murapi. Definite. Amen. Iwe definite handikuzive. Ndokuzivai takakura tese in fact muline kuGlenview 8. Glenview 8. Muchigara paimba pakona apa? Amen. Yes. Oh, ndosakavhunduka. Oh. Ndinomuziva ka. Ndashamizika kapazita apa. All right, definite. Ndoda kuti Mwari akuitire zvakanaka. Amen. Okay. Okay. Kwanonzi choto ndiani? Murume wangu. Waita kuziva ndinogarako basa. Ndibatsirei prophet. Kutoya kunoku zvinotombomira mushe. Ndomuziva vaya vasingatoda kuti ndiye kunoku. Vanga vasingatoda kuti muye?
right? zvinhu zvacho vanga vasikatodi kuti ndiye kunoko asi kundati ina ndingambogare situation yakamira. Of course zvinhu zviri kuitwa ngezviri kufamba but hapana chiri kufamba. So you mean your mother ndo vakanga vane shop? Amen. I even know the mother. All right, ndokuona after service. Unouya kuoffice kwangu. Notenda. Ndomuziva munhu uyu, munoziva. I remember ndakamboenda unonamatira hama dzavo. Aigara kuKensington ndiani? Ndiani? Maiguru mukoma wamama. Oh. Ko ainga ine shop mutown umu? Ndi mwana wavo musikana ainzi Fiona. Okay. I know this lady. Ukasangana nemunhu wokuziva unonga uda kutombotaura nyaya. But I remember you're working somewhere in the Russian hardware, is it? Yeah, yaive ya Fiona Shadai. I know, I remember. Kuzikanwa kuna advantage kune disadvantage. Pawazikaniranwa ipapo zvaperera papi. Hakonja profit yangu. Wow. It's fun, is it? It's very funny. It's very funny.